Ndamira pamberi pedara Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedara Mambo Mutasa. Zvese zvachara ndezvechokwadi. Zvese zvandinotaura ndezvechokwadi. Ndikaimba charaswa nemhosva. Ndikaimba ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro yeChangamire. Ninhau yangu yakaitika yakatanga musi wa22. Ndinonzi Mayeras Gauke. Nhau yakaitika yakatanga musi wa22 mugore ra2022 ari 6 March. Murume wangu wakabatwa nemukadzi wemunhu. Abatwa nemukadzi wemunhu dai nyaya ikaendeswa kwaSabhuku. Kasvika ikatongwa, Sabhuku akaitadza tikaendeswa kwaChangamire. Changamire akaitonga, akata kwaSabhuku tikaripiswa, tikatsvaga zvatakaripa tikapa Sabhuku. Ndiani Changamire ano? Ishe Mparutsa. Okay. Ishe Mparutsa akaitongawo tikaripawo zvaidiwa ndiChangamire. Muridzi wemukadzi akanga ati ini ndoda 650. Tikapiwa nemadeadline acho kuti tibhadhare mari iyoyo. Saka mari takakundikana kuibhadhara nemwaka wakanga uri kudiwa. Tikaramba tumbotsvaga takazoona zvesamanisi raakuuya riri kubva kwaChangamire. Tikaenda kwaChangamire tiri wairi. Tikasvika Changamire akati iwewe mudzedzi waapapi iwewe. Nenhau yako wakaita mazuva adini apfurikidza. Iye muranda wakamboramba akati inini Changamire handikwanisi kuzvibhadhara pane kuti hapana kusiri kufapa. Inini hangu mari yakataurwa yakawandisa handimboioni. Inobva ndazopiwawo mukana zvikanzi mukadzi wacho ngaambodini ngaataurewo kufunga kwaainako. Ndati inini Changamire mari tiri kutsvaga asi zviri kunetsa ndezvekuti baba ava kumba kwangu inini hapana kana chavakamboti vaendesawo. Saka zvinhu zvakutonetsa kuti inino kumba kwangu ndiri kutodawo kuti kuendewo chini kuendewo zviriko asi mari tiri neni tiri kutsvaga. Changamire ndopaakazoti alright ndazwa nekuzwisisa kwenyu. Saka zvandakukuitirai imi chendai motenga iri chini iri mombe. Matenga iri mombe mobva mauya nayo ndochidaidza muridzi wemukadzi. Zveshuwa takabva tine $200 yatanga tachengetawo mumba. Vanati imimi baba chendai motsvage mombe yacho. Kuita kuti mombe taiona tozwa kuti mombe imari. Tashuwa wakaenda akati mombe ndadini ndaiona mombe yazi 350. Tatengesa futi tumabhanana kwataitengesera mabhanana mari taitengesa nechikwereti yezoya after 2 weeks. Saka mari yakazouya vatatora futi 150 vandatomupa vaenda kotenga mombe. Wakatotora mwana wake mukomana mudiki. Aenda naye mwana mukomana mudiki abva wasvika ubva watenga mombe abva auya nayo. Ina hana kuda kuiona. Vakabva aisa kupi kune vamwe vanhuwo vane matanga emombe. Adazva zvemombe Changamire ndopaakazofonera muridzi wemukadzi akati chidini baba sangu kwemechiuyai kuno. Shuwa wakaenda. Ina hana uenda goba. Iye baba uyu wakaenda nemwana wake mukomana mudiki. Vavaenda vasvika muridzi wemukadzi varamba akati ina handisi kuda mombe ba. Ini ndoda mari yangu 650. Iwo tengesa mombe yako iwe undipe 650 yangu. Changamire kwai wakamboedzwa kutaura nebaigona bazoti inini saka mudzedze iwe chidini chitora hako mombe yako woona zvekudini zvekuita nayo. Wakatora shuwa mombe yake nemwana wayo vakaidzosera futi kumba kwanhu kwayaigara kuya. Vaidzosera kudaro izvozvo ndopavakapedza. Kubva vapedza kudaro ndopatakachizodaidzwa. Vanda auya kubva ataura akati mai mwana mombe yadini yarambiwa. Ndikasaka mafunge naye ngatiiwe hayi mombe igare paumba. Akati inini mombe haiwi ngoti handizogoni kudini kuchengeta. Shuwa mombe tikati sakatengesa yenyu akatsvaga bhaya akazoti bhaya ndadini ndaimuona. Ndikati alright kubva atengesa mombe yayo. Mari yayo ndopaakauya futi nayo. Auya nayo zvazvo ndopaakatora mari yayo. Vatanga futi uya nemukadzi wemunhu futi umwe futi asiri iye uyu futi ba. Saka apedza kudaro zvezve inini ndakanyarara ndauda kumubvunza batanga taendesa futi mabhanana kwataiziva kutengesera. Mari mabhanana ndiyaitoenda kotora akauya nayo tobva tarongera pamwe toita sei toditi. Saka iyoyo ndakazoenda kotora ndega mari iyoyo. Ndauya kotora ndega ndakabhadhara wangu chikoro. Vandatenga mavheterazi angu andaida. Vandasana ne$50. $50 yaya naomutaurira bandakandochengeta $50 yandakanyarara. Saka iye wakati aona kuti mari yapera. Ndopaakati musi wekuti taitoti mabhanana ari kutemwa bva atoti mabhanana kwazi mangwana ari kutemwa. Tikati alright bva tatorana newano bva taenda kumunda. Iye bva ati handudi ndikutera ndakasara ndiri kubika. Iye akatorambidza mwana kuti usabudise mbudzi bandosara ndiri kubudisa mbudzi ndini. Bva adini ini usara kubika kudi kutakura chikafu kenda nacho kumunda. Kusvika iye baba uripi zvikanzi baba atinombomona handita kusiyai muri mese here. Shuwa takashanda ini ndakazobva kumunda kuya kuma7 dzemanheru. Ndabva na7 dzemanheru ndopandakasvika paumba kuona mubedroom zvinhu zvese wadini hembe dzake dzese warongedza. Munhu waendepi? Bva ndandonyarara ndakabika. Vakomana vanga vachindori kumunda vakazouya kuma1 kunze kwatoedza.
vandachivataura ndikati vakomana ndo zviri panapa baba wadini baba warongedzanisi kuona watora zvinhu zvake zvese zvikanzi nevana hapana zvakawanda here zvatora ndikati redhiyo chete ndeyadini ndo imwe yacho yandodi yaatora vatatonyarara ndakafonera wazukuru wacho bvandataura ndikati kuno kusekuru wenyaya kudini hakuna zvikanzi mbuya uraitita hazvizwa gara henyu uchadini uchauya sho ndakagara kupedza mwedzi ndapedza mwedzi ndo pandakazozwa muzukuru wewa ndakanga ndafonera ndeirana kubva andifonera zvikanzi mbuya muripi ndikati ndiri kumba zvikanzi muri kumba kupi inini ndiri pamba penyu kubva ndati ndiri kumunda kumabhanana zvikanzi uyai kuno tiri pamba penyu sho ndakasiya zvimabhanana zviya zvabva ndaenda ndatosvika kuona musha wangu watozara ngevanhu vakanga vauya vari 10 kusanganisira iye murume uya bva wauya zviya zviya ndo patakatotomhoresana paya bva tapinda mumba zvikanzi nemunin'ina wacho ndiye akatotanga zvikanzi iwewe taura kuti chii chiri kuitika pamba panapa ndikati ndoda kutaura kuti chiini ini ndiri pamba pa iye akarongedza ibva panapa ndiye utori nezvekutaura ini handina chekutaura bai zvikanzi mukoma taurai bvaati zvikanzi inini ndaremerwa ndikati baba wadhima adini kunasa kutaura shona yatirozwa tese ndopakapedza zvikanzi inini mukadzi handichadi zvikanzi ko yatopera iwe chitaurawo ndikati ini murume wangu ndiri mudai zvikanzi uruti uri muda iwewe iwe warambiwa panapa uchada kuzoonekwa ndiani kana ukarwara kana ukaona chaunhu unoda kuzoonekwa ndiani panapa iwe warambiwa daro ndatauraiti saka zvataurawo baba wadhini neniwo ndopavakabva vati zvikanzi iwewe chidini chitobudisa mari kuti tikuperekedze kumba kwako izvozvizvi ndikati mari yacho noionepi zvikanzi handiti mabhanana arimwe here uyu munikoma wacho ndopakazopindura akati mabhanana acho aripo munin'ina wacho zvikanzi bheneti ngaritorwe mabhanana adini apinde atemwe munhu atengese ngokuti hazvitodi kana mangwana bazvida kutoti munhu adini atoperekedzwa nasi kumba kwawo bvaati mabhanana acho aripo muri kuona akatemwa hanzvadzi yacho bva yazopindura futi ikati ngavaite hafu hafu iye maidhiyo wacho nababa wadhini ngavatsvage mari ngavasanganise mari munhu adini aperekedzwa kumba kwao ndikati mari yacho ndoda kuionepi munin'ina wacho ndopaakazopindura futi akati oraiti hazvinei isusu semhuri ngatidzokere kumba tirongane kuti munhu adini mangwana chaiye adini atoperekedzwa aende ndo pandakasara inini hana kuzombogeza vandatomhanyawo kupolisi kwaruda vandasvika ndataura vekwaruda akati mbuya nyaya yenyu endesai chinhu endesai kwadc vandaenda kwadc kabva ndasvika ndaripota after a day ndo pandakazoona futi watumazve muzukuru wake nehanzvadzi yake zvikanzi kwazi wapedza iri kurongedza ndini mota iri kutoya kokutora kuti udini tikuendese kumba kwako ndikati ini ndine mapepa angu handudini handiri kumirira shuwa takatanga kuita nhau yayo bva masamunzi ayo bva tachitanga tichienda kwadc taitongwa nyaya bva yandotongwa bva yazi yapera kanzi iyo dzoka paumba taona kuti nyaya iri kukunetsa ngechi ndeyechifambi dzoka paumba uri iwe ugare sababa uri pai paumba pavo bva uya wakatora wiki situtotasa tichaona munhu ati kuuya ndopandakazoona futi rimwe svondo futi messenger of court watoya futi nemasamunzi wachipidimura nyaya manje zvikanzi inini mukadzi handichadiba chikonzero chandisuda mukadzi ndicho ngechekuti mukadzi wakada kundiuraya wese newana wakandibata maprivate parts angu saka ina handichagoni kudini handichagoni kugara nawo ngawatobva paumba pangu endi vana vatova over 18 years saka ngawachibvawo vadini vazvionera sho nyaya yakaramba inesa tichienda kwadc teizidzokai tiende kwadc teizidzokai kusvika judgment yazotaura zvikanzi iwewe unofanirwa kubvapo paumba ipapapo unofanirwa kupiwa 1000 nezvimwe zviproperty zvavakataura iye uchafanirwa kusara paumba ipapo nemunda nehafu yemunda wemabhanana iwe uchandopiwa kahafu kemunda wemabhanana shuwa ndagara ndikati ndoda kuona ndagara kuda zvezvo ndo pandakazoona baba wangu iye wakabva atora futi nini phone number dzababa wangu kwakuendesa kwachangamire echimparudza zvikanzi imi muchiri kugarire chini musuya kotora mwana wenyu nokuti mwana wenyu anditi zvakataurwa nedada hamunazvizwa here chiuya mutore mwana wenyu munhu auye paumba pake ngoti yanga akufana kuti inini ndiri kufira musango si mwana wenyu akaramba aripo inini paumba pangu handidzoki bandoda kuti ndidzoke chini mwana wenyu abva paumba pangu saka baba wangu bvazoya zvikanzi ini ndatoya panapa inini mwana wangu ndakutotadza kuti everyday mudzedzi wakudi wakunondifonera kuti kwazi uya mutore mwana wenyu uya mutore mwana wenyu ndoda kudzoka paumba pangu ndopavakauya zvikanzi iwe wainyepa waitaura zvekunyepa kukoti gupuro chairo rawakanyepa kuti kwazi hai mwana wangu ndakamupa gupuro isi hatina kumbona gupuro ndopakachizoti nimbo kwakuenda kodzoka kobvunza kumba kwaari kugara kwemunin'ina wacho ndopakachizoya nedhora akati ndatoya negupuro iri mwana wenyu handichadini ndopakazoti ngatishiyani ini ndautoda zvekushiyana kwemunhu pawadini patandoenda pawagura half portion of banana iyayo zvikanzi ko zvimwe zvese wazviona zvikanzi ayo zvimwe zvese zvinozoonekwa ini mwana wenyu ngachibva panapa shuwa baba wangu akabva tadini ndatotakura musi wacho iyo bva ndabva ipapo bva ndasiya zvese handina kana nechandakatoraba ndabva ipapo ndagara iyozvi ndiri kugara mukamba kemunhu uri kundichengeta muhaona kakaindoisa mabhurera ake ndo mandiri kundogara newana vese bva andotidzinga newana wana vakabva avasungisa futi kwari kudc kwacho kuti vananga vachibva pamba pangu over 18 years
ndinenge ndapedza. Pamakaenda kwaDC akati mupiwe 1000 ndiani? Ndijaji. Major Street. Chote. Ndiye akati mupiwe 1000. Neimwe property. Ndonera judgment yachinjinaya. Alright. 1000 yacho makapiwa ere? Handina chandakapiwa kana zvese zvakataurwa kuti handina kana wani chandakabva nacho. Right. Alright. Saka membe rugara pamba petogara pamba pamusha penyu papa. Mukati? Baba ndipo muto wakagara. Arugara kumunini wacho, rugara nemunini wacho. Ari pamba ndeni. Hapana munhu ba. Munini wacho uri? Uri pani? Ndauya. Munini wacho ngawi. Rugarire ine munhu ane mushoro. Pamusoro ichangamire, pamusoro idare rese. Nyaya ino ndikaitanga kumasure. Sorry. Ini ndinoitwa Energy Mudzedze. Ndapota ndokumbirawo kuti ndipiwe nguva yekuti nditsanangure. Rugarire munhu ane mushoro wake. Ndakazinga mukasa chindogara papa. Makabatsirana kudzinga munhu akawaka nemunhu. Iwe ndorugara naye. Rugarire naye. Inini ndiri kubasa kwandiri. Mushure mekunge wanetsana. Handitika vanhu vanogara vachinetsana. Ndiri kubasa kwangu. Mukoma wanodzoka kumba. Indotovakurudzira mukoma musasiye musha uri dongo. Endai kumba. Iwo wakati nemamirira zvakaita ndichine confusion. Kuti ndiende kogara ndega neupenyu hwandakamborarama. Saka ndiraombogadzirisa zviro zvangu. Nditori kubasa ivo vari kukumba. Handina kuvatora, handina kuita sei. Dai kwakuri kunzi ndapiwa time yekunatsotsanangurawo, ndaitsanangurawo. Alright. Zvatakuda pamwe chete. Yange iri nyaya yekuti mutitaurire pamberi pedare kuti zveshuwa bambo awarugara kumba kwani. Hakusi kumba kwangu as such. Ini ndiri last born mumba medu. Ndina mai. Saka pamba pababa ndo pandiri. Hapasi pamba pangu, pamba pamai. Saka mukoma wakauya pana mai. Iyo rugara pamba pana mai. Parugara pamba pamai. Saka pastoriwo pako. Ini ndiri last born ndindangosiwa ndogara namai. Saka akauya pana mai. Iwo uchindogarapo une futa risire kubva ipapo kuenda kwako. Ndakatowaka ndobva ndatoti mai room yake ndakati nina mai wanga. Zawande ba. Ndopa wako. Kana uda kubva wewe. Kana usina intention yekubva. Kana usukubva. Ngepako. Asi chinhu zvakapiwa condition ndeyekuti unogara namai kusvika mai afa. Pamwe pacho iwe unokwanisa kutanga kutofa mai achisara. Asi wana wako wacharamba uri papi? Ipapo. Saka ndepako. Pamusoro changamire. Ayo, alright. Asi chaunza mukoma auya pana mai wake. No, izwa shamwari. Uyu mukoma wako. Anenge autori mukoma. Mukuru kwauri. Zvekuti kana atoriye mukoma namukuru mumhuri menyu. Ndiye atori baba wechi. Wemhuri. Andi. Saka iwe mukoma namudoko ungaita take care of baba ere. Munhu anofanira kupa decision as a family. Munhu are supposed to head you as a family. He is the head of the family. But the head of the family ndiye arikutogara musango. Kutochengetwawo. Saka zvirupa picture yekuti munhu akaita se head of the family. Option iwewe yekuti bhadhara mukadzi uyu 1000 is compensation for development. Yezvamakaita muri chii? Muri mesi. Handizvo? Iwewe 1000 hauna kumubhadhara pa. Mira wakabhadhara ere 1000 hausati wamupa. Handiti. Saka the reverse is true. Mukadzi akawana 1000 anokwanisa kukupa iwe wobuda. Because so far musha iwo hauna munhu bakusvikira iwo wabhadhara 1000. Zvongokutaurira. Ndiri kutaurira kuti so far hausati wabhadhara ba. So it means kuti mukadzi uyu achine claim pamba iyoyo because hausati wamubhadhara 1000 yakazoite sei umubhadhare pakuwaka kwamakaita mese imba ichi iyoyo. Handizvo
Saka una maruramire kumudzinga izvi kusvikira wabhadhara mari. Taura alright, taura. Nyaya yese yaita kugarisana kwatiri kuita nemukadzi. Izwa. Yesa ndipo ndasamudza ndoti kuti magarire taita nemukadzi. Ndipo ndakuda kuti izwa shamwari. Atichateereri maizvo zvezvo wai. Sanduta. Because pane judgment yedare iyi. Tsanzana yemapanana mari. Nyaya yakatopera zvokuti iwe nyanga ukataurira kamagariro ako kuti hazvichabatsiri because haticha tichachinja baba. Magarire ndatiri kuita sandakuti pamusoro iyi ndira kutsanangura magarire taita. Terera zorudaura. Tsanangura magarire taita. Alright, okay. Alright, chitsanangura. Alright. Ndati mushure mekunga magarire ndiri kunetsana nemagarire ndaita nemukadzi ndio mataurire ndaita. Alright. Handisi kushishidzira izwi rangu. Mushure mekunga tiri kunetsana nemukadzi. Mushure mekunga tiri kunetsana nemukadzi. Takaenda shuwa kudare tikafambisa nyaya yedu ikaita kusvika payasvika ipo. Saka ndazi iwewe enda odini uite zvauri kuita. Akaenda kundimangarira mentini. Ndandisina kwandandose ndakatombotiza ndikaenda kwachiya nikuzi kupenharonga. Ndiona ndiri kugara kuzosvika ndadzoka ndiri kuchengetwa ndimai zvotowanimwa. Ndandisina kwandandimbozi mari yedu yese taiona mabhanana. Saka iye ndiyaitotema mabhanana waitora mari yemabhanana waishandisa nemhuri wakatosvika pakutotenga nemota ndisipo baini. Saka ndazi ndidzoke pamanina kwandakakwanisa kusenzesa ndipo ndazotaura sekuru ndamangarirwa maintenance nemwana wenyu. Saka ndiri kukumbira kuti tiuye tigurirane munda ende ndiko kuchada kuzobuda 1000 iyoyo kuti tizokwanisa kupa mwana wenyu. Saka uye tigurirane munda ndiono pekudini pekuti ndisenze kuti tigurirane munda ari ega ini ndisipo papa zvidini hazviitiba. Saka mimi muyepo muite witness tigurirane munda aripi muripo. Shuwa sekuru akauya akati shuwa mukwasha ndadini ndauya panhau yedu wakataura bozi nyaya yakapera muna kutopa wakazotoya musi 21 December ndipo akazotouya. Auya sekuru takataura zvese. Sekuru akati ndisati ndaenda mberi bamukwasha ndauya. Dare rakataura haro kuti uchamupa 1000. Asi inini ndauda kuitinesa kuti iwewe upe gupuro ndiripo. Ukanga wangopa gupuro mwana wangu ini mwana wangu panapa handichadini ba handichasiba ndakutakura mwana wangu ndakuenda naye. Shuwa ndakatonga ndasiya mari kumba ndakatokumbira ndakanga ndasiya mari kwamai ndakatokumbira vanhu vanga ndikati pamusoro mire ndimhanye kutora mari kumba kwamai kwandiri ndatobuda ndamhanya ndaenda kutora mari dhora kumba ndasvika ndamuda kutambidza sekuru dhora riya. Sekuru akati aiwa ini nawandipi dhora ipa mukadzi wako dhora iye ndiye uchazodidini uchazondipa. Shuwa ndamutambidza dhora iye vhasumuka vhazi nehanzo dzake ndipe dhora vaenda vapa hanzo dzake dhora. Sekuru akati saka wandipa dhora iwe 1000 chisara uri kutsvaga. Uyu mwana wangu zvawamuramba lesa handichamudini ba handichamusiba pano. Ndio masumukira akaita mudzimai papi paumba. Ini ndandisina kwandandirusenza ba. Mari yemabhanana yese ndiyo akanga rutora. Tisikubatsire Samuel. Ungatotipedzera nguwa. Rega tikubatsire. Zvawakaita nasekuru baba wake zvitori kunze kwemutemo because hazvinei nejudgment yemakaendera kukoti kwamagistrate. Maisupose makataurirana naTezvara before this judgment. Saka zvese zvamakutaurirana outside the judgment makutoikonzera contempt of court. Makutozvidza dare. Panonotosungwa nekudzidza dare. Unoona? Ende chimwe chacho chida ndione ndichoti iwewe unodhakwa here, unomwa mhamba here, unobhema, unoita sei? Saka iwewe wakamboonepi mukwasha anorambira Tezvara kumba kwake? Ndinorambira kumba kwake. Dhora wakamupira kupi? Takatodhiraivha tikaenda kumusha kwake nausha nemuning'ina nehanzvadzi dzangu tamutirongedza tiendi tikatoenda kumusha kwako Chipinge. Ndinoda kubatsira tikaenda kumusha kwake Ndinobatsira iwewe. Izwa. Wataura nemuromo wako iwe. Ukati wakamhanya kumba kwamai vako ukanotora dhora kuchipingero mira ukabva ukauya kwapa dhora uyu Tezvara akati ndakutakura chii mwana wangu kuchipingero.
Saka kuchipinga kwangu aenda kodizvi kupita papi zvekuchipinga. Takakatanga taenda kuchipinga. Makaenda saka takatoenda kuti takusiya. Amuna izwa. Makaenda kuchipinge asi amuna kunoramba munhu. Ndakaenda kuti tomusiye iye akaramba kuenda. Izwa shamwari. Koramba. Izwa shamwari. Wana baba wacho muri yachi. Izwa shamwari. Makaenda koramba asi hamuna kukanzura. Hamuna kuramba, chinoramba munhu igupuro. Ndakada kubudisa gupuro kuti mira tifonere mwana wedu. Izwa zveka musaite nharo. Tati wakada kubudisa watadza kubudisa. For whatever reason. And for whatever reason yakatadzisa kubudisa gupuro. It means kuti kana usina kubudisa gupuro hauna kumuramba baba. Pachiwana. Wakazomurambira mumba mani? Mako. Ndimo wakazomurambira. Ndiwo wakadaidza tezvara ibva tofamba ene tezvara wacho ndiro kana huri usaladi rudzi aripi tezvara wacho ndirambe mwana wako tezvara kuti tezvara anodaidzwa nemukwambo kuti uyandirambe mwana wako kumba kwemukwambo kokwira bhazi kokuenda kosvika kokupiwa dhora kuti ndatoramba mwana wako koutambira kotonda kutotakura mwana wangu ndakuenda chivanhu rudzi kwezvi. Dora rakabuda kumusha kwawo akariramba wakati tisakufunira mwana wedu zvomuti aramba kuuya tichamufunira tozokudaidza nguva ndikatopedza 2 weeks ndiri kunedziwa. Ndinobvunza vanhu poindi yekuti mai avo makatotimburirana munda handiti. Saka vane konzero yekuti aramba vari kugara kumunda kwavo. Kumunda kwavo varitosenza handina dambudziko nako. Varitosenza kumunda. Imi mai vedu samonzera nyora kuti chiwapo. Mati mudodzoka pamba penyu here. Saka tine stand yatakatotenga turu mudzi dzatakatenga kundidzinga kwakatenga tayo ndochigara hangu paturu wakatopwanya zvese marata madhoframe acho zvese akatotengesa futi ndirutofamba 4 kilometers kuenda 4 kilometers kudzoka kuenda kumunda and mabhanana acho urutoba futi nzimbe dzacho izvozvi zvitori nedhoketi raakatondisungisa ndirupinda magadheni mangu watoenda kondisungisa zvikanzi uri kutora zvinhu zvangu unokana munda une munda wakabva nawo kumba kwenyu. Izvi zvese zvatikuita kungonakirwa. Judgment iripo. Judgment yakati ipa mai yawo 1000 womupa mbudzi dzake mogurirana munda wemabhanana. Ndoba ndoti zvakaitwa here? Kana zvisati zvaitwa it means kuti mukadzi uyu aripo pamba. Habvipo. Habvi. Habvipo. Uruzvanyarizva. Imi mai zvamunoita. Handizo. Imi zvamunoita torai tsamba iyi. Mudzoke nayo kukoti. Musvika motaura kuti munhu uyu zvamatakawirirana zvamakati tiite. Atadza kuzviita. Inini ndakugara musango nechi newana saka ndakudzoka kuchi kumba. Modzoka pamba pani penyu munogara newana wani wenyu. Because dai kuri kunze muri kunzi mimi uyu arutaura kuti munonditadzisa kugara pai pamba. Zvino hamungati mimi munenge mogara newana musango. Asi pamba penyu pacho mumba macho makawaka hamuna munhu. Munhu ari kuenda kugara kumba kwamai. No, doesn't make sense. Yogara una mai iyoyo. Siya wana wako wagari mbo. Mirai ambuya ndakaiti kubatsirei. Musaite tsiye nyoro ba. Pasingadi tsiye nyoro. Munozwa ndutaura. Munhu asakabhadhara kadhifota pa maintenance anosungwa. Unopinda mukati. Endai kucivil court motaura kuti munhu yadhifota for so many months. Akangona endai ikoko munosvika as long as maintenance yakaappruvwa necivil court kuti anofanira kukupai mari yakati pamwedzi. Kana asi kukupai idzokai kucivil court ato warrant of arrest inobva yatonyorwa ipapo. Wobva atosungwa uyu. Munozwa ndutaura. Musaite tsiye nyoro uyu haadiri tsiye nyoro ba. Kaunhu kake ndatokaona haadi tsiye nyoro ba. Because Amira chatondirwadza kuti haafungi ba. Wabatwa nemukadzi wemunhu iyoyo. Mukadzi wako anokubatsira iwewe kushanda kubhadhara chikwereti chako iwewe.
Kutenga kubhadhara mari yemabhanana, kuti kutora mari yemabhanana inofanira kuendeswa kuchikoro. Nekuimprova. Koko yani umwe mukadzi. 1. Yechipiri, ko mukadzi otora mari yemabhanana, wounganidza mari, wokupa kuti enda wabhadhare mhosva dzako. Wodzoka kumba woti thank you nekuti tienda kumba kwenyu. Jairira munhu. Mira, hauna kudisputa that. Hauna kuzviramba izvozvo. Ndosaka ndataura kuti nyaya iyi bambo iri very simple. Urikuzanditaura? Nyaya iyi very simple. Hausati wabhadhara zvawakanzi nedare uite sei kubhadhara. Kusvikira wabhadhara mukadzi iyoyo ane right yekugara pai pamba ipapo. Saka iwewe mukadzi dzoka kumba newana unogare pai pamba ipapo kusvikira munhu uyu aita zvakazi nedare aite sei aite. Uri ipapo pamba ngepako. Andizvo? Kana iye atokoniwa imi muri kutosenza makwanisa kutoona 1000 kamupa buy him out mupe 1000 iye utobva because mutemo hauna kutaura kuti imi michero ndimi munofanira kubva ayo handi zvakataura mutemo hakuna kunzi imi michero ndimi munofanira kubva iye ari kwanisa kuti dai imba yanga iri kusakubva maita sei handika yainzi imba irapo iyo tengesa imba 20,000 moita 10 ane 10 yake anokwanisa kutenga umwe mobuda wopiwa 10 yako bva wabuda uyo salari mushoyo utombokodzeri kana 1000 yacho pane magetsi pane mvura imba yekitchen yacho ndindakatoivaka nemari yandakapiwa ndibaba wangu imimi zvamunoita manje because ndandutokwesena kuti judgment iyi yakauya ichizopa valuation yechi ye1000 wakanga waona chii nechii because imba yemutaura ndazwa mutaura nenyaya yekuti imba yakatokura kuma 5 rooms ke 6 roomed house saka mutoura kuti 6 roomed house iri worth $2,000 no something is wrong with this judgment something is not right up pane something chisiri right up imimi zvamunoita manje mai endai moita appeal against this judgment ndakatoita appeal iye ndiye akatogara futi mapepa amene munompirei mapepa kuva munhu akadai mapepa ndakabva nawo kuhigh court ndabva nawo high court kusvika ngaende osaina asaina udzoserwe pepa racho iwe riuye kuhigh court one nyaya yata saka nanhasi uno ameno imimi endai kumapurisa moti munhu ndakamupa mapepa uyu kuti asaini mapepa akabva kuhigh court akuramba kundidzosera chii munoziva ende aboti akuramba kudzosera chii mapepa mamhanyarara ndopandakatoya nawo mapepa ndikamupa nanhasi uno right shamwari iwewe urizwa bambo saina mapepa aende kupi aende handina pepa randati ndapiwa ambuya hazvinetsi unonzwa ambuya regai tikubatsirei bambo mai regai tikubatsirei mauya kuti tikubatsirei handiti dzokai kuhigh court mobva maenda mosvika motaura kuti munhu uya pepa iro makandipa ndakapa murume uya kuti asaine zvino haachadi kundidini kundidzosera high court ine maitire ayo ainoita yekuti adzosere chii adzosere pepa muzanutaura zvamakatoita futi izvozvoka zvokuti makaapira kuhigh court against this decision it means kuti this decision given by a lower court is suspended. So what does it mean? It means kuti muripo pamba penyu garai pamba penyu kusvikira high court yaita determination akaba musungisi vanototsikirira mapepa acho musaende kwaruda ba munozaruda kana mapepa enyu akuenda kuhigh court nechi muchiri kuenda kwaruda kune kwaruda kukoti ndakazi pai mupurisa waparuda achimusevha nokuti kuti tisevhane tegazi dinimba izwa izvo ndosaka tataura kuti mune tsitsi dzakanyanya mbuya ndosaka munhu aizobuda tsitsi dzenyu dzakanyanya munozandwa tsitsi dzenyu dzakanyanya itai endai kunoita kuti zvamuruda zviite sei zvifambe mune right yekusvika kuhigh court kuti ndakapa mapurisa eparuda
kuti mapepa afambe, asi mapepa haasi kudii, haasi kufamba. Anditi haikoti ndokutarai kuti chibva ipapapo endai mosevhwe mapepa enyu asevhwe nemutasa road nemutasa chi police. Kana kuti kunotobva mupurisa anobva kwaMutare kuCentral anouya kosevha munhu uyu anozobhadhara cost yacho. Anozobhadhara cost ndiani? Iye ndiye anobhadhara. Andizvo zvamutoda mbuya, zvinhu zvenyu zviri in order, asi chamuri kuleka kapushi kari kudiwa. Pane pamwe pamunozoita tsitsi pasingadi chii, tsitsi pamakatoapira against this decision is the correct decision, because decision iyi hamunditauri kuti imba 6 roomed iri worth 1000 iri worth 2000. Mvura magesi akaisa magesi ndiani? Akaisa mvura ndiani? All that cost should be factored in. Ine mari iyo munofanira kudzoserwa. Imimi hafu yezviri pamba cost ya total cost yaitwa valuation. Anditi pane maevaluators anofanira kuuya apa, anofanira kutumwa nekoti woona kuti zvinhu zviri apa pamba apa zvimbori worth mari. Michero yese iri pamba mopiwa, because this is flat, a flat 1000. Flat 1000 goes pure 1000. Based on what? Based on what? Akamwana ndo siye nyoro dzenyu dzakanyanyisa kuti murume ari kuhura moenda kotobhadharira murume kuti awedzere kuhura. Ngoza kuti basa rake kuti akazandika hura mukadzi wangu unobhadhara. Imi muno problem ere yamwe naye kuti azoti murume asafare nemi kuti abude kunze. Pamwe mune problem yamunoziva. Ndosaka munokwanisa kumubhadharira zvaanoita kunze. Munompa mota rake nenguva achifara. Ndizvo here. I want to know kuti problem yake yekuti tsitsi dzake dzekuti murume anoenda kuhura, mukadzi wemunhu wobatwa, iye mukadzi wotoshanda kutotengesa mabhanana ekuita sei, kutenga nemombe yekuti uenda kubhadhara kwaoneka wabatwa nemukadzi wemunhu, wodzoka futi mumba wokubatsira futi zvese uri kubatsira kuti iwe ubude munyaya dzako. Wapedza mukadzi iyeyo womuramba, ndipo ndikuti mbuya pakatikoserera pane something chiripo chatisi kuona, pane chinhu chatisi kuona apa chiri kuseri chatisi kuona, because hazviiti. Imbuya icho mamuvira usiriswa ndiye chii chomuvira usiriswa ndiye kuti wakaita zvakanaka ukupa mari yekubhadharira mukadzi wemunhu anga ainaye chii. Ndakatofunga pamwe kubatsa wapita hake tsaona dzake pamwe ndikutobatsira ndisitoziva kuti nyaya ine court decision and we have appealed against this case is before the High Court. Handiti kana iri before the High Court civil division, handiti ngatimirire High Court ite sei ipedze, because hatina zvatinoita sei zvatinoita apa, because kwaitoda ridare pamusoro. Asi tatoti for the meantime izvozvizvi isusu toda kuti tichengetedze chi wana, ndo watine nyaya nawo. Wana hagari musango paine imba yamai nababa, ende hapana pakanyorwa patsamba apa kunzi wana hafanira kugara pamba pani pamai yavo nababa wavo. Handizvo, asi baba ndiye akabhiwa kuzi ndobhadhare izvi neizvi, mukadzi wobva asumukaka. Handiti saka imimi endai modzoke mugare pamba pani penyu newana wani wenyu kusvikira High Court yazotaura kuti muita sei. Asi maintenance chibva maenda kukoti mamataura kuti munhu uya makati abhadhara maintenance haari kubhadhara ba, then court yoita zvanoita nechii, yoita zvanoita nemunhu. Yes. Maintenance ungaita uri kunyepa. Ndakaita 4 months ndisiri kubhadhara ndisina chandiri kuwana. Akaenda akatomangara ndikadaidzwa kwa-DC ndikatotsvaka 240 ndakamupa cash ipo. Mwedzi imwe yese kusvika izvozvo hapana mwedzi wandisiri pa-maintenance. Kana iye atoti aiwa kuti aiwa ndisandota kuti tiri true paachadzoka kumapurisa kuti haasi kubhadhara, iwo ndo uchaprodusa ubovu hwako kuti ndiri kubhadhara kuti ari kunyepa. Ndizvo saka iyo hatinei nayo, iyo hatinei ndekuti muchibva panapa mukadzi newana vari kudzoka kuti kumba kusvika nyaya yaita sei, wana wari kusumuka watone AIDS wakuda kufa uri benzi wari kundinera wakomana wairi wari apa iri idombo iyi yakatonditema naro iye mudzimai iwewe
nyaya yako yekupedzana nechi Nemukazi. newana wako iwewe Ndeyako. handiyo nyaya iri pai Asi nyaya iri padare. handiyo nyaya iri padare pa nyaya iri padare panapa iri very simple kuti mukadzi ati chi inoda kudzoka papa paune wana handiti saka iwewe koti yakakutaura zvekuita hauna kudii hauna kuita mukadzi ndobva apila agerezi zvakabuda kupi kwamajor street kuhigh court saka ndoti chimirirai kuti high court inoti chii asi pamakamirira uyu mukadzi anenge ari pamba pani pake nechii newana chatisi kuda ndechekuti wana wagare muchii sango wari kuroja kwauri kuroja mushure mekunge atorwa nehama dzake uri mumaoko mehama dzake izvozvo hazvina basa newe ba Padakavaka muchaka. nyangwe anogara mugoma Hazvisina basa newe zvino. waona ikoko izwa bambo nyangwe akagara pamusoro pegomo izvi zvakamupa gupuro hasi wako ba ndakamupa gupu nyangwe akauya izvizvi nabus driver natruck driver ukamuna ina hasiri wako wakamuramba iwewe wakamuramba iwewe saka imimi takutopedza nguva nyaya iri apa ngatimirire decision yehigh court yakaapiriwa iyi kuhigh court tochiziva kuti high court iri kuapoholda here zvakataurwa nelower court kuti ubhadhare 1000 kana kuti high court ichati bhadhara 200 kana kuti bhadhara 5000 ndo zvatakumirira ngoda rino pane zvinhu zvakaitwa maoko edu asungwa kudai hatina chatochinja pamusoro edu changamire ndidari rese ndiraunatsa kutenda nekutonga kwakadini kwakanaka ini ndiri baba munini wacho pakaitika nyaya dzese idzi aunatsa kupupura chokwadi mai guru newana havana kudzingwa pamba chakaita kuti hanzvadzi yavo iuye inyaya yekuti wanga kuti inini pekusenza kuti ndibhadhare maintenance ndabhadhare maintenance handina then pekuti ndizobhadhare mari yataurwa handina saka ndiri kumbokumbirawo pekuti tichigurirane kumunda asi mhuri ichidini ichigara ndo zvatakaurira kumba musi watakauya decision yekuti ava wazobve pamba newana iri kuna ava nehanzvadzi yavo handina pandakazwa kumhuri kwedu kana ava wakati chibvai chibvai ndosaka muri kutoona ava vari kutogara kumba because vari kutoziva kuti handisa ndadini ndabhadhara saka ndiri kutoti kutonga kwamambo even kwekuti mhuri ngaidzoke hakuna kumboshata tiri kutokufarira because ini ndiri baba munini wacho handingafari kuona mhuri ichitambudzika muri kupabata zvakanaka asi nekuda kwesituation nekuona kugara kwanga kuri kuita vanhu vairowana vanhu vaibuditsana ropa vanhu vaisirana uriri vanhu vaita se takatya kuti panoita rufu handina munhu wandinowenga kana ndowenga kuti avatambudzika kana kuti avatambudzika zviri kutondirwadza kuti vana tikasangana navo hati havachati mhorosi nekuda kwematambudziko evabereki saka decision iyo ndiri kunatsa kutoitenda hapana akauya kodzinga asi iwo ndo wakatobvapo wakutoti isu takutoenda takuna wanga nemota yavanga watenga takuenda vatorongedza zviro zvavo nevana hatina kuwadzinga awazodzoka kuti wavharire mbudzi mumba wakadzoka watsuka ropa ndasangana nevana vako wakandirowa muri kubabata izvozvo hazvisina chii mataura zvakanaka baba izvozvo hazvisina basa but ndosaka ndataura kuti pakapiwa mutongo nedare handiti mune mumwe zvinhu zvisiri zvichii zvisiri clear because dare rakangoti endai mogurira nemunda who was going to be in charge parugurwa munda ndati dare raifanira kunge rakaspecify kuti achakugurirai munda ndiani pawakazibhadhara 1000 iwo wanga uri kuzipa 1000 uchaibhadharira kupi angachazokupa akazachazoitisa kumukadzi ndiani ida kudare right ndobva yazi mbudzi dzaida kuya kudare futi zvese ndosaka ndabvunza kuti parakaziendai moite nani achasupervisa zvamuri kuita achizopa ripoti kukoti kuti zvaitwa ndeizvi neizvi zvisina kuitwa ndeizvi neizvi ndiani angachazopa ripoti iyo makaona ndakatotadza kuvasimudza pamanduti handiziva toti handizivi pana someone aifanira kunge ari in charge atumwa akamirira chii koti kuita make sure kuti zvinhu zvaita sei zvaitwa ende munhu nhasi uno ndiye anofanira kunge ari kudzoka kudara achitaura kuti zvamakati zviitwe zviya izvi hazvina ende apa hapana kuspecify futi time and this letter is open
yangoti iwewe enda wapo 1000 rini by when hapana ukaziwe munhu azotavabhadhara atikamona ndizvo kuti tsamba iri kutaura hatisi kuzvipikisa izvi zvakanaka asi hazvina time limit yekuti 1000 unofanira kukabhadhara by when ende uchaibhadhara sei pane payment plan here icash here ichii achauya chinongedza mbudzi dziri 4 kuti iwe dzakutuidza ndiani because imimi sekusawirana kwamoita hapana vamaizo munogara pasi muri 2 muchikwanisa kushare muchiwirirana someone has to be in charge yes hapana akambozva iye ndiyega akatomeshena kuti inini ndoda 6 roomed house ndoda 2 roomed kitchen ngaatore mbudzi 4 mbudzi dzanga dziripo dzanga dziri 11 mbudzi but zvezvembuya imimi paitaura munhu muri mudarika ndo maifanira kupikisa mutaura kuti zvicho kunyepa zvichokwadi saka katsitsika ndataura kaya kuti mune katsitsi kanenge kakupusa kuti uti kachii asi kari katsitsika nokutsikiri motoraimba kana magistrate kana iye magistrate otaura kuti mbuya wati zveshua ndoda hangu mbudzi 4 $120 umwe wotora 6 roomed house nekicheni neminda mbudzi 4 dziri worth masbestas 4 pa 6 room ipapo mbudzi dzamakapiwa dziri worth 4 masbestas pasina window frame kana musaite tsitsi dzisina basa uramba nakoko kana munhu ati achakuditi midza uchadzokindo unenge wakanyura iyi nyaya ikai ngatichimirire tichizwa kuti high court inoti chii neappeal yemakadii yamakaita then from there wachakutaurai zvekudii zvekuita asi for now tikuti maidzokai mugare pamba nechii newana kusvikira nyaya yenyu yaita sei yafinalizwa as it stands right now nyaya iyi haisati yadini haisati yafinalizwa asi baba kana munogara kuna baba kuna mai garai kuna mai kana mazofunga kuti pamuchaenda kuhigh court moti ano ndazofunga kuti zvekuti ndakudzokera nemukadzi wangu that's something else zvatosiyana zviri kupi kwamuri bhora rese munaro baba zviri kwamuri ndo patinogumira isusu high court idari chii hombe ndo ratinomirira kuti ite sei richikutaurirai zvekuita sei zvekuita asi makamirira judgment chiendai kumba mukadzi newana ngavagare pai pamba kana wazozi wabude paitwa anoitwa buy out anenge awana mari wotenga umwe wodini wobuda but chinonetsa manje ukazibhadhara $10 usakabhadhara $10 it means kuti munhu iye achagara aripo kusvika wazobhadhara $10 because isusu chiruti concern yangu ini chete iri pawana kuti kunetsana kwanani kwamai nababa hakufaniri kunobata chii purpose yekuti mai awaende kogara newana wachiroja asi pane imba yawo 6 room ndiri free chii it doesn't make sense. Doesn't make sense. There is a 6 roomed house here up. As well, unaenda kuroja hapa next up. Is why babu hamuimba ndani babu ichitaona ndanakuwa na mali. Musambo vanga mira padare mira ndanakuwa na mali. Munarunya atamba sarunyenga wakadzi wanu. Urunyenga wakadzi wanu uri kuwapei. Wakadzi wanu uri kuwanyenga unei. Wakadzi wanu kuda ihomwe. Ihomwe. Ndocho kuti wali wakadzi. Iwo kana usandi mukadzi ushamwani. Rora umwe mukadzi wanu. Waunoda. Siyana nevakadzi wakaroorwa nevamwe varume. Namanje so wakatonyepa kudaro kuti wakatotidzinga pamari kuti dautora mukadzi handina mukadzi haunazvo chako ngechekuyabota nevamwe varume ndiyo saka unoda iwe ururamba here kuti kwamuparusa wakaenda wakatonga nenyaya mukadzi wemwe wakaripiswa chii saka ururambe manje
saka ururambe hazvine kuti mukadzi wako kana chikuchaya everyday zvinokupa maruramire kuti ndanyinge mukadzi wemunhu. Hakuna mutemo wakadaro. Kana uchayiwa nemukadzi wako uruchayirwa nyaya dzako, kana wachayiwa warwadziwa endawo mangari kumapurisa domestic violence. Uri unyarei komangara kumapurisa kuti uchayiwa akadini mapurisa akati kudini mapurisa saka protection order iri kuti iri protection order saka iri kushanda here aiwa zve izwa ine period protection order yakazi munofanira kuita sei muri 2 pachangamire patakatongwa pacha ndataura naye kuti uri kuba zvinhu achiendesa kumahura achidi achidi ndo patakatongwa batapiwa judgment kuti chiendai mogare zvakanaka for 5 years anditi 5 years ndakatotasa ndichaona munhu uchadini uchauya kumba haana kumbouya kumba ndopakazopidimura nhau yake yekuti ini mukadzi handichadi ngekuti wandibata maprivate parts angu watoda kundiuraya newa saka ndisingazi changu ndoda kuzwa unoti makii acho ndiyo akasara nawo hakuna chinotadzisa mukadzi uyu kuti aende kugara mumba umu. Hapana. Unorarirei panze mumba iri? Anorarirei dare ranga rakurerutsira rikati mupe hako 1000 iye ndobva aenda 1000 yacho wachadi kubhadhara futi. Saka unoda kuti wana wacho wagari wape makii nhasi wana ngewako unless kana unoda kuti wana hasi wako saka na wari wako ngawagari mumba mamai wavo nababa wavo. Iwe uchigara kwa mai wako nababa wako wana wako wachigara mumba mamai wavo nababa wavo. Tati nhasi baba mnini baba mnini imi baba mnini batsirai kuti mukoma waka ngawape maiguruche makii nhasi waende kogara mumba nechi ndinotowabatsira makii tinoapa kusvika nyaya dzavo dzadini dzapera. Ini ndatotara paipa kuti even musi wacho waenda takatorwadzirwa because hawana kudzingwa wakabva wega takutoenda ndiramboramba nemakii izvi handatati makii panapa handina here ariko adzoke mumba make kana high court yazodii yazopa judgment totangira ipapo takutedzera judgment musakane chiripo chenezvo musakane musata hazvine kuti kana tati minzoka ipa mumba mai handiti takuta kuti makutsvaga uyu siyanai naye ende iwowo uchati uri kwamai wako wazwa ropa rako kupisa waakuti rega ndimbotsvage munhu iwowo munhu akaramba unobvumidzwa saka nokaramba chimbowaramba zvese chiramba zvese ramba zvese ndizoti kutaura kuti isusu tikuti peace order ndekuti garai zvakadii zvakanaka zvatopera asi isusu wari yedu ndechi wana itai kuti nyaya yenyu yazopera kuhigh court yokutaurai zvekudii zvekuita asi for now mai newana mumba imimi bambo yes and next case Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira